Madiva vatariri veNhembe TV tokugamuchirai panhepfenyu renyu yeNhembe TV. Musi waranhasi tiri kudomboshava kwatinova iko kwatateera nyaya yakabuda mudare raChief Mutasa mavhiki adarika ayo yanga ine vanhu vazhinji muri kuiziva senhau yekunzi vanhu vakachengeta rupasa rwanga rwakafira hanzvadzi yababa vangu vandigere nawo apa. Baba ndokugamuchirai paNhembe TV. Zvichida ndingati timbodzokera kumashure zvishoma monyatsokutirondedzerawo nhau iyi payakatangira kuti zvakafamba sei kusvika patiri muzuva ranhasi. Ndinotenda zvikuru kuva nemi muzuva ranhasi. Ndinogashirawo mhuri yeZimbabwe nepasi rese mukutsanangura kwangu nhau iyi. Nhau iyi zvakaitika mugore ra1999. Hanzvadzi anga akaroorwa kuHondevhare kunoitwa kuHonzo. So akaroorwa ikokoko akabva kuHarare achiti ari kuenda kumusha kwekunotora chikafu nekupa mukomana wemombe mari yake. Asvika ikokoko musi waiti mangwana ari kudzoka anga atotakura zvinhu zvake zvese atoisa kubhasi stop. So muusiku akarara. Anotsanangura achiti makapinda zvidhoma zviviri zvakatora usiku hwese zvichimuita mukadzi. Mangwana makuseni zvidhoma izvo zvinonzi zvakauya zvakabata mapfumo. Ndopaakabuda nepawindo achitiza. Achitiza kudaro ane pamusha paakasvika, pamusha panzi paSamunetsi. Ndopaakataura nemukadzi waakataura naye. Akamuudza zvazvaitika kuti ndozvandaitwa usiku hwese. Ndarara ndichitwa mukadzi nezvidhoma. Saka zvidhoma izvi zvanditandanisa. Asi pane vanhu vari mumashure mangu vari kuteera vakapfeka zvichena. Ndo varidzi vezvidhoma uye ndivo vanochokuita nekufa kwangu. So pekupedzisira akataura zvezita rangu akati ndina hanzvadzi yangu inonzi Peter. Ichazouya kunoku. Kana ichinge yauya munofanira kumuudza zvese zvandikukuudzai. Uye muchamuudza zvamuchaona kubva ipapa. Mozomutsanangurira zvese. Saka iye aita aimhanya kuenda kumuprofita kwaida kunobatsirwa kwaakanga achigara achinamata. Saka pane vamwewo mhuri yepa next door pake panonzi paMasoka. Mai vavo vakavatsanangurira kuti ndaakuenda kumuprofita. Saka mai vavo ndivo vakazoenda kunotaura kumhuri inonzi kwaMandiamba inova ndiyo mhuri ine chokuita nekufa kwake. Saka pavakamuteera mukadzi akataura anga aripo akaita vatatu. So pavakadaidza zita rehanzvadzi yangu anonzi akabva atanga kutodzedzereka semunhu akamwa doro. Ndobvaputsika. Baba wacho sekuru Samandiamba unonzi vakasvika vakaisa ruoko rwavo muruoko rwake. Ndobva atotanga kupera simba. Mai vacho vanonzi vakasvika vakarova mbama katatu. Varova mbama katatu kudaro. Ndopanonzi akabva atofizuka ipapo. Ndobva wati mukadzi anga aripo akanga ateera anga apuwa information nehanzvadzi yangu. Ndobva wamuchimhanya iwe kumuprofita kwaanga achienda kuti tigone kuwana rubatsiro. Saka paakanotora muprofita yeyo akaenda kunotora unonzi mbuya Nyabadza. Ndobva wazosvika ati kumba kwavo. Saka vanoti vachisvika akangosvinura kahwani ndobva asekerera. Ndobva angoti Mandiamba wandigona. Saka ndo pakabva patobuda mweya wake ndobva afa. Vanonzi vakabva vatora bhodhi yake ndobva vaisa pasi pedara rechibage. Saka vadaro pavakameka sure kuti munhu afa ndopavakachimutakura kuenda kumba kwake. Pavakasvika kumba kwake mbuya wari mbuya Mandiamba vakabva vatora $2. Pane $2 yatati naye munyika muno yepepa. Ndoye vakatora vakaisa pasi pebonde. Ndobva aiswa pabonde mumba mukicheni make. Saka pabonde panonzi akaririsa ropa rakabuda neurine. Ari ropa ranga rakawanda. Saka padaro ndipo vakazokumbira varume vomuvillage kuti vavabatsire vatakure bhodhi vaende kunoisa kuHauna. Ndobva vatakura kubidza kuHonde River. Ndobva vazoendesa bhodhi kuHauna. Saka parikuitika zvese izvi isusu tatiri kumusha kwaMutoko hatina kunge tichitoziva kuti hama yedu yafa. Pakapera 1 week. Rechipiri rada kutopera. Ndo patinozonzwa kuti
munhu afa. Murume wake aidhiraivha kumabhazi kupioneer achienda kuJohannesburg. Saka pese pakaitika izvi mukadzi ari kumochari, murume ainge atori kubasa asina chaari kuziva. Ndopaanozosvika shoko rokuti mukadzi wake afa. Ndobva atumirawo shoko kumusha kwaMutoko. Saka takazonotora bhodhi yake kubva kuHauna kuenda kumusha kwaMutoko kuti tinowiga hanzvadzi yedu kwaMutoko. Saka sechinhu chinonzi rufu pachinosvika, munongoziva kuti rufu rune nzira dzakasiyana. Isu takangozvitenda kuti ndiyo nzira yake. Information yakakwana yekuti afa sei takanga tisina, ende hapana aizombotipa because akafa ani watorwa. Takangozvigashira kuti aiwa mafiro ake. Saka tawiga hanzvadzi mushure me10 years. 2008 musi weelection chaiyo ya2008 ndo panozouya mhuri yekwaMandiyamba anonzi Simon Mandiyamba naNoah Mandiyamba. Vakauya naSabhuku wedu kumusha ikoko. Saka wasvika Sabhuku ndo panotsanangura kuti varume ava wakasvika kumba manheru. Ndo pandavati mirai kuchaedza. Ndozokuperekedzai. Saka ndobva angowapira nyaya kuti sunungukai kutaura nyaya yenyu. Varume vaindobva vaisa nyaya yavo mudariro, tisu tauyawo. Tisu tine chekuita nekufa kwamai Madziro. Baba wedu ndiwo wakazviita. Saka ivo vaitsanangura vachiti mufi akavaudza kuti endai kumusha kwangu munobvisa mombe 8. Saka vataura nyaya yavo pakadaidzwa vakuru vemuvillage. Vanhu vakawirirana kuti hakuna ngozi inoripiwa zvakadai. Asi zvisinei vakatorana varume ava, ndina twin brother wangu nababa. Vakafamba kwavakaenda. So vakaenda vachinozvitsvaga. Pakaitawo humbo hutatu kwavakaenda zvekuti varume ava shuwa vane mhosva. Saka vanababa vakazongoona kuti sevanhu vauya nenyaya yavo vachiti mufi avatuma, havaigona kuramba nokuti baba vangu vakaona kuti vakaramba vanenge vadisappointa mwana wavo zvekare. Saka vakangoti alright, kana zviri izvo mati mwana wangu akakutumai ngazviitwe. So vakaenda, ndobva vati tichadzoka, ndobva vatoita 2 years. Mushure me2 years ndopa vakazodzoka vachiti zvinhu zvaakuvanetsa zvekare. Ndobva vabvisa mari yemombe 4. Ndobva vati tichadzoka, ndobva vaenda kuda kusvika 5 years. Ndobva vazodzoka zvekare nemari yedzimwe 4. Saka vadaro takangoti vanhu vapedza. Then ndobva vazowirirana kuti baba vangu vanofanira kuenda kumusha kwavo nasekuru wangu kunovachenura. Saka nematambudziko kuti munhu unowana sangana nemachallenges akawanda. Ivo vakazoona sekunge baba vangu vavanonokera maningi. Vakazouya kwaMutoko, havana kuzosvikira pamusha kuti vaone kuti chii chakabata kuti baba vanonoke kuuya. Vakatongouya nekwamambo, ndobva vakwira dare kwamambo Chimoyo. Ndiye mambo wedu anotonga mukati medunhu redu kumusha kwedu kwaMutoko. Ndobva vakwira kuti vari kuramba kuuya kunotora mwana wavo. Isusu takavabhadhara takavaripa, asi ivo havachauye kunotiwa tichenure. Saka baba vangu vakazosimuka nekuda kwejudgment yamambo. Ndobva vatora sekuru wangu, ndobva vaenda kumusha kwaMandiyamba. Ndobva vasvika, ndobva vaita zvavaiziva kuti zvinoenderana nekuchenura vanhu. Saka kwaMandiyamba vangu vakubhirivha kuti tachenurwa. Isiso tatakubhirivhawo zvekare kuti vanhu vachenurwa, pasisina nyaya iripo. So ininiwo ndakazobuda munyika. Ndobva ndaenda kunyika yeSouth Africa, ndikaishanda ndiri kuDurban. Ndiri ikoko ndopandinozoona hanzvadzi ari kuuya kuHope. Ari kutsanangura kuti vanhu ava havana kuvatuma kuti vaende kunobvisa mombe 8. Aitotsanangura kuti inini ndakaurawa navo, kana vakabvisa mombe 8 ndatitaure kuti vakandichema. Mombe dzamakashandisa kunditakura kuenda kumusha nemaexpense ese. Saka vakabvuma nyaya vasati vandiripa. Ndopanotaura kuti vanhu ivava vakandiurayira nyaya yemunda. Kutaura kwatiri kutoita kunoku, zvavatowana pakurima mumunda wake zvatodzora mombe 8. Saka ndipanozonditi chidzoka iwe uende kumusha, uenda kumba kwangu, uchasvika uchiona vanhu ava kuti vari kurima pamunda. Then iwe unofanira kuenda kuna Sabhuku. Sabhuku ane zvaachatonga, neni ndine zvandicharatidza ndiri ikoko. Saka nyaya iyi yakambondityisawo kusvika ndiri South Africa ikoko ndakutovanhawo machallenges ekuti basa rakanga risisafambe zvakanaka. Ndopandakazofunga kuuya kuno kuZimbabwe.
ndauya kuZimbabwe muzukuru mwana wehanzvadzi akanga asarawo kuSouth Africa ikoko aishanda ikoko. Ndobva azouyawo futi achiti inini ndakura sekuru, ndakufunga kuti ndiende kunoona pamusha ndichiende kogadzira musha wangu ndigare musha. Ndopatakazotorana nemuzukuru kuenda kuOndepare, takasvikira kwaSabhuku zvekare. So takasvika Sabhuku aenda kwaMutendi kwavanoenda kumasvingo kuchechi, takagara 1 week takamirira Sabhuku. Panozoya Sabhuku ndopatakамutsanangurira nyaya yedu yese. Takamira so titauyawo mudunhu menyu muno tine hanzvadzi yedu yanga ine musha muno ikafa mufiro wakadai. Saka tauya kuti tione pamusha ende taona kuti hatingangosvike mumusha mevanhu tisina vakuru vemumusha, ende ndime munototipa mvumo yekuti tisvike pamba ipapo, uye ndime munototigashira kuti tichine nzvimbo here kana kuti nemakore awanda panogona kunge paane mumwe. Saka Sabhuku ndopakatsanangura kuti munda uripo musha uripo asi munda uri kutorimiwa novanodzoka samandiyamba. Ndopatakazomutsanangurira Sabhuku kuti chinova chishamiso chikuru kuti ndivo vari kurima pamunda, ndo vamwe chete vakauya kumusha kwedu vachizvipira kuti ndivo vakauraya munhu. Saka zvikutotishamisa kuti vanogonorima ipapo sei ivo vari ndivo vane mhosva yekutsakatika kwehanzvadzi yangu. Saka takaenda naSabhuku nemakurukota ake, ndobva vadaidza vanhu vese vomuvhireji imomo. Ndobva tagara, vamwe vakagara muvheranda, vamwe vakagara, vamwe vakagara. Pakadaidzwa rume kwasamandiyamba vakatosvika nekutimutsira hondo. Zvikatotishamisa kuti ndauya nemwana womufi, ini ndine hanzvadzi yomufi, ende pamusha panoti isisu. Saka ivo vakatanga kuita mheremhere. Ndobva ndazobvunza mashure kuti varume, muri kuda kuti titaurirane here kana kuti muda kuti tiite hondo? Chisarudzai chamuri kuda. Ndopavakazobvisa $5 yavo. Ndobva vati tabvuma mhosva shuwa takanganisa. Ini ndopandakazotanga kutsanangura nyaya yangu. Tauya takamira takadai, varume ava ndivo vakauya kumusha kwedu vachitaura vega kuti ndivo vane chekuita nekufa kwehanzvadzi yangu. Saka pashure pazvo baba vavo varume ava vanga ari cousin brother wemukuwasha wangu. Saka zvoreva kuti varume ava vanga vari vana kuna sisi vangu. Saka tiri vanhu tinotowanika ukama karipo kwekuti vaifanira kutondiziva, ende even musi wakafa sisi vakatouyawo kunhamo ikokoko. Then pese pawaita ma up and down avo havaizonyebera kuzengaira sekusi tiri vanhu vavasingazivi, vaitotiziva zviri pachena kuti tisu vanani. Saka tadaro patiri kubata nyaya iyoyo tina Sabhuku, ndo panozosvika mudzimai uyo anonzi Noah. Akanga ari kuchechi kwavo kuguta kwavanga ari kuchechi. Iye akati ari pachechi akanzwa voice rakamuti enda kumba pane zviri kuitika. Anotsanangura kuti akakwira mota dzinosvika 5 kuti asvike pamba. Achisvika pamba ndobva anzoenda pamadziro. Shuwa mai vavo vakasvika, ndobva wamhoresa varume vanga varipo vese nevanhu vanga varipo. Munguva diki diki vakanga vatobata mweya wehanzvadzi yangu pavari mai ivavo. Ndo paanozotanga kutsanangura kuti inini ndakaurawa nevanhu ava, akutsanangurira inini. Saka kuripa havana kundiripa, asi kuti wakabvuma mhosva yekuti takakuuraya. Saka nyaya yangu Sabhuku ndiwe uchava sawira wangu, ndiwe uchafamba nehanzvadzi yangu. Munofanira kuenda kwaShe, kana mabva kwaShe muzoenda kwamambo, ndo kuchaperera nyaya yangu. Zvekare kwamambo ndo kwandichataura zvandiri kuda kuti vandiripe nazvo. Saka inini ndabva ipapo ndakadzokera kumusha kuvakuru, kuvabereki. Ndobva ndachitsanangurira vabereki. Vabereki ndizvo zvandawana kwandaenda uko. Takanga tichigara hedu makore aya, tingati kubva paakabata ipa pachizonditsanangurira dzadza 26 years munhu afa. Saka ndipo pandakazoudza vabereki kuti takagara hedu makore aya tikatingotenda kuti munhu afawo, munhu haana kungofa. Ndipo pandakachitanga kutsanangurira vabereki zvese zvandandaudzwa nezvakazotaura mufi pamwe pamunhu akabata. Saka vabereki handingati vakaramba, but chikuru chandakaona chinotya vabereki vangu kana nanhasi chavari kuchira, vanoziva kuti vanhu ivavo vanouraya. Nekuti mhuri yehanzvadzi yangu iyoyo murume wake akazofawo, mukomana mumwe ainzi Andrew muzukuru wangu akafawo, pane mukomana webasa akanga aripo pamba ipapo akafawo. Saka chinhu chavaiziva chaindo chekuti nyaya iyi tikada kuitanga inyaya yakaoma, inyaya ine makuwa.
Saka inini mwana wavo pavamwe vana vakafa kuti ndichiende kumanikarendi ndifambire nyaya iyoyo wakanzwa kusha chaiko. Amai vangu vakatochema zvekuchema zviyezvi kuti mwanangu siyana nenyaya iyoyo, rega mufe arwe ega. So inini ndobva ndazoona kuti vabereki zvavari kutaura zvinogona zviri right. Mufe anonzi anorwa ega. Asi mubvunzo wandakagara nawo kusvika pari nhasi ndokuti kana mufe achirwa ega ari kuzotaurirei mupenyu kuti nyaya yangu yakamira so, ende aitonditsanangurira kuti ndiri kutsipikwa, ndiri pandinomuka pese vane n'anga yavo yavanoenda inonditenderera, vanondidai vanondidai. Saka ndakagara ndinazvo mupfungwa kuti yes, andigone kuita nharo baba namai vangu kana vachinge vanditi mwanangu siyana neizvi, ndofanira kusiyana nazvo, ndofanira kuteerera. Ndabva kudaro ndakaita 2 years 3 months. Hanzvadzi anozouya zvekare kuhope, hanzvadzi muri kufara here nezvakaitika? Ini ndiri kutambudzika, ndikutodawo rubatsiro rwenyu imimi nokuti ndiri kutambudzwa nevana ava. Saka mupfungwa mangu ndo pandakatanga kuzoona kuti alright, vanhu vakafa isusu tinotenda kuti kana munhu afa totongoona kunge atongoenda muvhu, zvaperera muvhu. Saka ndo pandakatanga kuita mubvunzo nekutanga kunetsekana kuti saka wakafa unotodawo rubatsiro, saka wakafa unototambudzwawo, because ari kuuya achichema stereka achiti vanhu vari kunditambudza. Saka ndo pandakazoona kuti it's my duty kuti ndiende kunorescue munhu, kana achiti nini ndiende ikoko, but ndoita sei? Ndo mubvunzo wanga uri mandiri kuti chandingaite chii kuti ndigone kumubatsira. Saka ndakazofonera sabhuku anonzi John Maura, ndiye sabhuku ikoko. Sabhuku, ndini ndakambouya nenyaya yangu yakadai, sorry nenguva yandakazotora, asi ndiri kuuya kuti mundibatsire nditeedze nzira yakaudzwa nehanzvadzi yangu kuti ndiite. So ndakabva ndazoenda kuna sabhuku, ndobva ndagara pasi nasabhuku. Sabhuku ndauya ndadzoka nenyaya yangu, saka mafungei? Ndikati inini handisi kuzodzoka kana tisina kuenda mudare rashe, ndauya nditori ready. Kana mari dzekwashe zvinodiwa zvese ndiri ready. So ndo patakasimuka nasabhuku kuenda kwashe, ndobva tasvika bataisa nyaya kwashe. Ishe ndobva wandipa date, wakanga wanditi nyaya inopinda musi wa 6 April. So ndobva ndadzoka kumusha, ndobva ndazodzoka musi wa 6 April. Pandakasvikawo musi wa 6 April kwakusina dare, asi mari yedare ndabvisa nashe tawirirana kuti nyaya iri kupinda. Pandakasvika pacho ndakatosvika Ishe wasina kana kutomboendesa masamoni. Ndandakasungisa mhuri mbiri, iyoyo kwa Mandiyamba, kwa kuna Noah Mandiyamba na Simon Mandiyamba. Then mhuri kwa Masoka enga ina Catherine Masoka na Nobet Masoka, wari murume nemukadzi, ndo anga ari masuspect enyaya yangu. Saka ndakatosvika Ishe wasina kana kumboendesa samoni. Ndo pandakazotsanangura kuna She kuti Ishe, onai ndinobva kwaMutoko, ndinobva kure, ende ndafamba kakawanda ma up and down ndichingoshandisa mari. Saka ndoitawo sei nenyaya yangu, nekuti shona inoti kambudzi kuzvarira pavanhu kutsvaga kutandirwa imbwa. Saka ndakauya kwamuri imimi nekuti ndine nyaya iri kundinetsa, ende ndimi makagadzwa kuti mugadzirise nyaya idzodzo. Saka kana madai ndoitawo sei? Zvikanzi iwewe hauna kunge uchifona. Ndikati aiwa, ini ndakwira dare kwamuri, aifanira kutofona ndimi, nokuti ndimakandipa madetsi zvese ndikapedza ndikakupai mari yedare. Ende chigaro chamakagara imimi makatochigarira kutonga nyaya idzodzo. Kana kukoti tikaenda kukoti chaichaiko, mapurisa anotoita follow up, mapurisa anotofona, shamwari nyaya yako haichapinde mudare yakupinda musi wakati. Saka atorirwo mundimi imimi Ishe. Ndobva wazonga apologize, ndobva ndanzwisisawo. Saka ndoita sei? Ndobva wanditi ini ndakutoisa nyaya kwamambo, ndobva wanyora tsamba yavakanyora, ndobva wandichisiya mari yekwamambo yacho, ndobva ndabvisa mari yekwamambo, ndobva ndavasiyira. Ndo pakazofona sabhuku Arisawira akatsvagwa nehanzvadzi yangu achiti no, ndazotaura naShe, nyaya haichaende kwamambo, yakutanga yatongwa kwaShe, nekuti kwamambo kunoda nyaya inotanga yatongwa kwaShe. Saka muchiuya musi wa 26 April ndo pakupinda nyaya yenyu. Ndo pandakazodzoka musi wa 26 April. Ndo pandasvika shuwa musi iyo nyaya yakapinda. Asi mhuri yakauya imhuri yekwaMasoka. Mhuri yekwaMandiyamba haina kuuya.
Saka ndopatakazoti chingoti paitsamba ndiende mberi, ndopandakapuwa tsamba. Ndichitobva padare ipapo ndakabva ndatongoenda kudare raMambo Mutasa, ndobva ndakwidza nyaya yangu kwaMambo Mutasa, ndobva ndagashiwa zvakanaka. Ndobva ndapuwa date randakapiwa kwaMambo Mutasa, ndatanga kupiwa 10 May. Ndobva wazotofona wakati no, nyaya yako yakupinda musi wa26. Ndobva ndazvigashira zvakadaro. Saka ndopandakazoenda musi wa26. Ndakafara ndichiona shuwa vanhu vandandasungisa vese vakauya kudare. Ndo kupinda kwakazoita nyaya mudare raMambo Mutasa. Saka kubatwa kwenyaya mudare raMambo Mutasa kwakandifadza zvikuru kwazvo. Ndinoda kutaura chokwadi, panomwe kubata kwenyaya kwaunotoona kuti apa munhu akatumwa naMwari kuti adzikinure vanhu. Nyaya yangu yakapinda zvakanaka, ndakatsanangura nyaya yangu sezvazviri. Varume ava vakabvunzwawo naMambo Mutasa kuti nyaya iri kutaurwa nemurume uyu munoiona sei? Muri kuibvuma here nyaya iyi? Makaenda here kumusha kwemurume uyu muchienda kunoti ndimi makauraya hanzvadzi yake? Wakati hongu, asi takatoripa tikapedzerana. Zvikanzi makaripa mombe ngani? Ndobva wataura wangu wakunyepa takaripa mombe 10, asi inini dzandinoziva mombe 8. Saka vadaro mambo hawana kutotaura zvakawanda, vakatovabudira pachena kuti varume makanotenda ndawa, hamuna kuripa ngozi. Munhu hamusati mapedzerana naye, munhu wamakauraya hamusati maripa, munofanira kuti muripe. Mambo ndopawazotsanangura kuti isisu hatigone kuchajira ngozi samambo, kana kuti hama dzemufi hadzifanirwi kuchajira mufi, asi mufi anofanira kutaura ega zvaari kuda. Ndoda zvekuti nezvekuti then tinozoteera mashoko emufi. Ndobva wabvunzwa futi nhau yemunda. Iwo munda vanoti vanga uri wababa wavo. Baba wavo ndiye akazopawo mukwasha wangu pekuwakira. Saka mambo wakabvunza kuti pakawakwa musha here? Ndobva watenda kuti pakawakwa pane 5 rooms. Yakawakwa rini? Zvikanzi 1986. Ndobva wanzi saka imi muchiri kutenda here kuti land iyo ndiya baba wenyu? Kana makapa munhu otovaka musha wakakura kudaro woita mhuri dzake, imi muchiri kungoti munda ndiwa baba wedu. Saka mambo wakazowataura kuti no, ibva ipapo, hatichade kuti murime, kana mune zvinhu zvenyu kohwai mubve ipapo, munda udzoke kuvaridzi vavo. Saka mambo wakazoti nokuti pamba pane madamages wakaita, vakanga vakabvisa rata pamusoro pemba vachipinda mumba. Then chichemo chimwe chatakaisa kwamambo ndechekuti pandakasvika kupinda mumba, ini ndakatopindawo nepawindo. Patakatanga kuuya ndakaona mumba imo mune hari dzakanga dzirimo dziri nyowani. Zvandaitoziva kuti hanzvadzi yangu haaita zvechiwanhu, hanzvadzi yangu anga ari mupostori. Zvekare ndandotova neumboni kuti pamba ipapo ndaipagara, ndaitoziva zvepo. Saka ndine zvinhu zvechiwanhu zvandakaona zvakawanda. Ndakasiya ndapopota ndikati pamba panapa vanhu vane zvinhu zvavo ngavabvise zvinhu zvavo. Saka musi wandakadzoka ndakaona hari dzakanga dziri kubedroom nyowani dzadzisisipo, dzakabviswa. Asi ndakaona pashanduka kuti kudining kwane hari dzemutsipa hombe dziedzi dzakateiwa mudining. Then pane imwe bedroom ine churu chakatuta mumadziro memba. Pakaiswa bonde randakasiya risipo. Ende chakandishamisa ndechekuti takutaura 30 years mufi afa, bonde ranga riri fresh. Zvimwe zvinhu zvazviri mumba zvese, makadi box zvamavhu zvamandwa nemujuru, but bondero ranga riri fresh. Ndobva ndaenda muimwe bedroom, ndobva ndaona mune maponde mairi futi angori fresh, akamira akamonwa, akamira nemadziro. Saka ndabva ndatoziva kuti muno pane zviri kuitika. Ndobva ndangonamata, ndobva ndangopidigura hari dziye dzese ndakasiya ndadzimisa dzese. Maponde ndobva ndasiya ndayawaridza mumba imomo ndichiziva kuti pane zvavari kuita. Saka nyaya iyoyo taenda kwamambo, mambo wakazoti chienda ipamba ipapo. Mambo ndobva watumira vanhu vavo, vanhu vamiririra. Ishe vakanzi vanofanira kuvapo, sabhuka anofanira kuvapo. Saka tiripo pamba ipapo, mufi akazobuda akataura pachena kuti vari kumutsipika bonde rakanga rakaiswa pachuru, ndo bonde raanga akarara musi waakafa. Then bonde iroro akataura kuti ndo rakanga rine ropa rakabuda maari. Saka ndobva atsanangura kuti amai vavo, amai Mandiyamba, mbuya Mandiyamba, vakatora ropa iroro ritori mukahari, mumba mavo riri mukahari kadiki, ndo zvavari kushandisa kumutsipika.
then ndobva ataura kuti $2 yakanga yakaiswa pasi pebonde vari kushandisa kuitsipika, ende mufi hembe dzake dzakarongedzwa pati kumusha kwedu hadzina kusvika. Ndopaakabva abudisa nyaya pachena kuti hembe dzangu vanadzo vakudzishandisa kutsipika zvekare. Uyo Simon Mandiyamba akataura kuti inini ndakapinda mumba imomo ndichida foshoro nekademo nekabadza. Tobva tamubvunza mubvunzo kuti wakapinda mumba imomo uchiti uri kupinda saani, zvekare wakapinda nepai? Zvika ndakapinda nepawindo. Saka kubvuma here mhosva yokuti kana tikakupa mhosva nhasi kuti wakapinda mumba memufi akafa zvisina tsarukano, wamakatenda futi ndimi kuti ndimi makauraya, uri kuzvitenda here kuti une mhosva? Zvikanzi mhosva ndinayo asi handinei nekuuraya munhu, ndakangotora foshoro, kapadza nekademo. Ndobva ndamudza kuti kushona yekwedu isisu, musi unofa munhu, hama yake, hanzvadzi kana baba, vanotora kabadza woenda pakuda kucherwa guwa rake, wotema woti uyu ndiwo musha wako uyu. Then foshoro ndiyo inoshandiswa kuchera guwa nekufusira munhu. Kademo kanoshanda futi pakuiga munhu. Saka zvikuda kuti mukuru imimi mune nyaya dzenyu dzamuri kuziva pamusoro pekutsipika munhu uyu akafa. Saka ndopa vakazodai bvumirana. Then ndobva ndatomuti hapana kwatichaenda, ini kutodzoka kwamutoko wabvisa zvinhu zvako mumba. Saka akazopinda, hari dzake akabvisa, maponde akabvisa, bonde mufi akati rimwe bonde racho ranga riri pachuru, ari kutonditsipika ipapo pachuru, pari kutopirizenda churu chandakawata. Saka anga ari kunditsipika achishandisa bonde iri. Then mamwe maponde 2 anga ari muimwe rumu, aisanangura kuti zvidhoma zvimwe chete zvinova zvakamita mukadzi zvine vakadzi vazvo zvidhoma zvinotoshandisa imba iyoyo sebedroom. Saka maponde iwayo anga ari maponde ezvidhoma zvavo kuitirana vakadzi nevarume. Ndo matsananguriro zvakaitwa. Saka takazowirirana, takabva ikoko abvisa maponde ake, abvisa hari dzake nezvataiona zvese kuti zvine chokuita nekuwisana nemufi. Saka zvinhu zvake akazobvisa. Then mufi akazobuda, akazotaura zvaari kuda kuripwa nazvo zvese. Akatsanangura mombe dzaarida kuripwa nadzo nezvese, akatsanangura kuti haasi kuda mukadzi. Then imwe mhuri yatatakasungisa iyo kwamasoka akaipupurira kuti hainei nekufa kwake, haina kuteura ropa rake, akaipupurira zviri pachena. Akati mhosva yavo chete, amai wacho ndiwo akaenda kunonditengesa, dai vasiri iwo angadai ari mupenyu nhasi uno. Saka vakapuhwa murango wavo. Then murume wavo panhau yekupatisipeta kupinda mumba nekuvhura rata pamusoro akanga ari kubatwawo nemhosva iyoyo, akapuhwa murango wake waakapuhwa waanofanira kuti aripe. Saka nyaya yatakazodzoka nayo kwamambo, tsikanwa tauri ndiwo mafambiro. Saka apa tiri kudzoka musi wa31 iri kupinda kwamambo, ndo patichaenda tese nevanhu ivavo totaura zvakanzi nemufi ndiri kuda. Ivo ndipo vachataurawo pamberi pamambo kuti vari kutenderana nazvo here, kana vachitenderana nazvo ndo pachazotaurwa kuti vanoripa sei uye rini. Saka ndiyo nyaya yese nemafambiro takaita, ndiyo nhau yacho. Alright baba, tinotenda netsanangudzo dzamapa. Zvichida ndichimbokudzorerai kumashure zvishoma. Mataura pekuti makazoudzwa papera masvondo 2 hanzvadzi yenyu yashayika. Zvichida mungaite ruzivo here rwekuti pamasvondo 2 aya vananyakuuraya ava vanga vakachengetera chinyi shoko vasikasvitsi shoko kuhama dzemufi? Chinhu chakatinetsa pamwe pataitoenda patakakasika kuzvitenda ndepekuti munguva iyi nhau yemaselfoni hatinawo nhasi. Nana 1999 anga asati atekeshera. Information yainetsa kufamba. Saka inhau yekuti nguva yakatora gotsi panguva yekwaishanda tsamba nemafoni aimalandline. Saka information ndiyo yakanetsa. Asi pamwe pacho ukada kuzvitsvaga ndizvo zvakaitika, zvinotoda kuti pamufi paanga akachengetwa kumochari, tsoro dzawo nenhoroondo dzazobuda idzi papa nekumhanya-mhanya kwavaiita. Nokuti vanhu vemuvhireji vachitsanangura zvinoratidza kuti pakatoiswa munhu mumota hapana mumwe wemuvhireji akazoenda. Ende munhu akatakura bhodhi ichitori shamwari yeuyu Simon Mandiyamba. Saka kwavakaenda nemufi hatitozive, kana vakatoenda kana kun'anga dzavo ikoko nebhodhi vachizoenda naye kumochari, izvo zvaatigonei kuzvipupura kuti zvakamira sei. Mibvunzo igere kuti tiizive. Alright, zvakanaka ibaba.
Tichidzokera futi panhau yamataura muzuva ranhasi neyamakataura mudare mavhiki adarika. Makataura iyo nhau yematambudziko amuri kusangana nawo nenhau yekuti ana Mandiyamba vanga vauya nemombe. Zvichida tingati here vana Mandiyamba vanga vari kuzama kurasirira ngozi kuti idzoke kumusha kwenyu imimi, since ivo vanga vari kutoziva toro dzavanga vakatamba. Zviri pachena, ini ndichibata mashoko avo pavakauya. Varume ava nyaya dzavo vanodziti chinje. Pandinoda kutenda Mwari vanondibatsira, chinhu chandanzwa kahwani chinogara mandiri. Pavakauya zvinoratidza kuti vakahwadziwa nematambudziko akawira baba wavo. Baba wavo kuzoti vafe vanenge vakahwadziwa nyama dzavo zvakanyanya, vanga vaita kakustroka. Saka baba wafa zvakazobata futi amai. Amai vahwadziwa, amai zvinoratidza kuti ndivo vakabudisa information yechokwadi chavari kuziva kuti vakauraya munhu. Saka matsananguro vakaita nyaya pavakauya yairatidza kuti mai ndivo vaita shungu dzekuti vana chizosimukai muende munopupura uku. Saka nhau yekubvisa mombe 8, nhau iyi haina kuti ndingati hanzvadzi yangu yakabuda maonero ndikuzviita nemanzwisiro andikuzviita. Vanhu vakashandisa pfungwa dzavo, vakagara pasi vakati isusu tikangoenda kwamutoko tongotaura kuti mufi atotaura atibvisai mombe 8, zvinhu zvinobva zvatotiitira zvakanaka. Vanhuvo vanga vasinawo umbowo hwakakwana pamusoro pechinhu chinonzi ngozi. Saka vanongotorera ngozi sechinhu chemanga-manga chikutorera pasi, ende vakafungidzira kuti vakaitungamirira pamberi vaigonera. Ndo maonero ndinoita ivaya. Pamombe 8 ngozi yakazopupura kuti haina mvira yakavatuma, vakashandisa njere dzavo. Tinotenda baba nekupachekesa. Zvichida vazhinji vananhasi vane confusion yekuti muchitangisa kutaura munoti sisi wenyu ndimai Madziro, then muri kuti vana Mandiyamba ndo vakauya vachikonfesa kuti vakauraya hanzvadzi yenyu. Zvichida mungatijekeserowo here kuti vane ukama hupi vanhu ava ana Madziro nana Mandiyamba? Imhuri imwe chete, vanhu vamwe chete here? Zvavakaita ana Mandiyamba, sekuru Mandiyamba, baba vevarume vari kufamba havo mai manje, ndiye cousin brother kumukuwasha wangu Madziro. Okay. Mukuwasha wangu kwana sekuru wavo kunyamaropa. Saka vanhu ava vakakurira kunyamaropa mukuwasha wangu Madziro. Paakazonge akuda ruzevha ndo paanozoenda kuna cousin brother wake Mandiyamba kuti mukoma ndiri kuda pekuakira, ndiri kuda pekugara ruzevha, ndokuenda kwakazoita kunogara ikoko. Saka ukama uripo cousin brother. Alright, aiwa pacheka baba. Tichienda panyaya yehari, mataura nyaya yekuti sisi wenyu wangu asina hari, mukati dzakazoburitswa mati hari dzingadziburitswe. Mungaita ruzoro kuti vakatora hari idzi vakaenda nadzo kupi, vakaparadza here kana kuti vakatoenda kunodzichengetera kumwe kuno? Sehari dzekuti maouters avo mabvisiro ndakaita nemaziro ndakazviita, vanotova neraramo nadzo, dzirotova neupenyu navo. Kudziparadza angatadze kudziparadza. Kuti ndichandakaita pandakapinda umu, pekutanga pandakaita shungu ndiri ndega, ndakasvika ndikamutsa hari ndikatambanudza maponde, ndine maataki andanda akutowanawo mandire, kuratidza kuti hari idzi dzine mapowers adziri. Dai asiri Kristu ndiri munhu anonamata. Saka ihari dzemapowers avo kudziparadza handifunge, asi ini ndakamutaura kuti hari da kuti dzibude mumba, dzibude muyadhi. Kwauchanodziisa kana ukaisa mubako kana ukaisa kumba kwako, yoburisa hari panda. Saka hari akabuda aiburisa mumba achiunganidza panze, then zvinhu zvese zvaungana panze akazobuda achingenda nazvo nedirection yekumba kwake. Paakazozviisawo handizive zvangu, handinazoita follow up nazvo. Alright. Ko pakabuda mufi apa hanzvadzi yenyu achitaura, matei mimi nhumbi dzake dzakarongedzwa muna kudziona. Nhumbi idzi dzakadzoka here kana kuti mufi akataura here kune nhumbi dzake kana kuti dzidzoke? Mufi anoti mai vavo ndio vakatora mbasha dzake, ndio vamwe chete vakatora ropa rake, ndio vamwe chete vokuisa $2 pasi pebonde. Saka chaakabudisa pachena mufi ndechekuti vanhu vakamuuraya vatatu, mbuya nasekuru nauyu Simon. Uyu Noah akataura kuti Noah pakundiuraya hapo, munhu wake ane zvinhu zvake, asi mukundiuraya haamu. Saka akabudisa pachena kuti ndikutanga ndambodhira nababa nemwana wana Mandiyamba. Kana ndapedza neimba iyoyi
ndichazoenda kuimba yamai wavo. Saka nyaya yehembe haana kuitaura kuti tiri kuda kunzi idii, nokuti akati inyaya iri pasaidi. Kana ava wapedza kuripa achazosimudzira iyoyo yeropa riri muhari nekwakaiswa hembe dzake. Alright, atinotenda baba. Tichinopendera hedu imi sehanzvadzi yemufi, taona kuti musi wamamuri kudare mairatidza kuti manga musiri kufara, mamakashatirwa chaizvo. Sehanzvadzi yemufi, nekuda kwenyaya yese iyi muri kunzwa sei? Tiri kunyeperera hanzvadzi kana ndikanzi kwabviswa mombe 1000 pfuma haisi chinhu. Chinangwa changu chandakaita ma up and down ese andakaita kumaNicaland, handitomborina chinangwa chokubhadhawa. Kana ndikabhadhawa handife ndakasununguka. Chinokosha muupenyu, hanzvadzi yangu munhu akaita zvikuru mumusha medu, anga ari first born. Kuenda kwedu kuchikoro vana vese ndiye munhu akatisimudzira. Takarasikirwa nemunhu akanga ari mbiru mukati memba. Kana baba vangu naamai vangu chaivo pavanenge vari vakatanga kufunga nezvemwana wavo, vanoshungurudzika. Saka chinhu chisingakangamwike kwatiri. Ende chinoitika ndechekuti tatatombozvikangamwa zvezvekuti kufa, kuti munhu akafa makore achivanda munosvika pakupora. Asi tikazonzwa nhoroondo dzacho dzekuti muupenyu hwese pasi rese hatisati tambonzwa kuti munhu anorara nechidhomo, kana kuti munhu anoitwa mukadzi nechidhomo. Saka pandakangonzwa izvozvo kuti zvidhoma zviviri zvakachinja nehanzvadzi yangu usiku hwese, pamusoro pazvo mafirimu ese akaitwa kuti anoenda kunoiswa padara rechibage, pasi pedara rechibage, pamusoro pazvo ropa raanobuda chivanhu chemisiso, munhu kana afa hapasisina ukama nemunhu, anomubata ihama yake chete. Saka zvinhu zvese izvi zvakaitwa nevatoo. Ndomubvunzo wandinawo wekuti simba iroro waimboriwana kupi? Hasati zvakambonzwika munyika ino yese kuti munhu anoti pafa munhu chitunha chinenge chakutyisa, but ivo vatorwa waita zvavanoda naye. Saka ironda richagara nokusingapere mandiri. Kana vana vemufina nhasi izvozvi mai manje ano pawakangoona nyaya iyoyo, pawakaiona paYouTube, vana vari kuchema. Hama waninyina wemufi izvi zvinezvi zvakutoita sekunge akafa nezuro kuvanhu vese, kunyange tikutaura zve30 years. Saka humbo hwemafiro akaita munhu, kana vaina veZimbabwe vese vari kunzwa nyaya yacho, inyaya inosiririsa zvikuru. Ndakaona kana mudare ramambo Mutasa munhu wese akanzwa nyaya iyoyo, vanhu vese hapana ikosora, vanhu vese zviso zvavo zvaratidza kuti vanhu vapatikana zvikuru nenyaya iyoyo. Saka ironda richagara mukati memwoyo medu nokusingaperi, kunyange wakabhadhara zvavo hazvitipereri. Okay, tinotenda baba nemashoko enyu. Tichipendera chirongwa, mungaite here mashoko ekupedzisira mungada kutaura, mungada kugoverana zvida nyangwe nehama dzenyu nevaoni, nyangwe naivo vacho vananyakupara mhosva iyi? Mashoko andoda kugoverana kubva kuhama nananyakupara mhosva. Kubva ndichitanga nyaya iyi, tichitanga nyaya, ananyakupara mhosva wakauya vachizvipereka wega. Asi pakupedzisira pawakaona kuti nyaya yakuenda kwamambo Mutasa, ndisingatozive vakadzoka futi kumba kwedu vari vairi, Noah naSimon. Vakasvika kuna baba wangu vakati, sekuru tauya, zvamunoziva kuti tisu tega takazvipereka kwamuri, toda kuti mutinyorere tsamba yatichaenda nayo kudare ramambo Mutasa, ichatibatsira, ichatisunungura kuti takapedzerana nemi. Saka varume ava zvinhu zvavo zvese vanorarama upenyu hwekunyeba. Chinhu chandoda kuti tishe kusanganisira nenyika yeZimbabwe nepasi rese vari kunzwa nyaya iyi, ngozi haina shortcut. Kuuraya munhu hakuna rugare. Unogona kuzviita uchifunga kuti uchabudirira stereki, asi maresults acho haana kumira mushe. Saka varume ava vakaedza kunyorerwa gwaro nababa wangu, ende baba wangu wakura wakunetsekana nemaziso. Vanoti Simon ndiye akatonyora gwaro iroro. Pamusoro pazvo akambouya achiti danzi ende mobvise mombe 8. Pagwaro iroro akanyora kuti takabvisa mombe 10. Saka ndakazotomubvunza ndikati, mukuru, ndinoziva muchibvisa mombe 8. Mombe 10 mazodzitora kopi nhasi. Saka munhu kana une mhosva, chinodiwa pangozi, ngozi haidi matitle deeds. Sezvo wakaita kuti vanoenda konyora gwaro rokuda kuti vapresente pamberi pamambo. Madzimambo haasi anotonga ngozi nekuyananisa ngozi. Madzimambo tinongoenda kopira kuti nyaya ipinde mudariro, asi mufi anotaura ega zvada kuti aripwe nazvo. Saka kuvana veZimbabwe ndoda kuti kune vane mhosva dzakafanana neidzi kudzimba dzavo, musatore nguva nekutora makore muchitenderera.
munhu kana uchiziva nyaya yako gara wabvuma zvipere. Uchiona maresults anozobuda vanhu vananya kupara ngozi yave kuonetsa iwo. Vana vanoshaya mabasa, vana vanoshaya kuroorwa nekuroora nekuda kwezvakaparwa nana baba. Saka da kuti tibatsirane kuvabereki vane nyaya dzevanhu vavakauraya. Kana chichinge chatongoputika nguva iripo, bvuma nyaya dzako, uyanane nevanhu. Ende ngozi haidi kutenderedzwa, ngozi haidi kurambirwa, zvinozokuomera nomubayiro wacho unozokura. Saka vana veZimbabwe, sezvandakaona hangu mudare raMambo Mutasa ndaridzoka kakawanda, variko vano nyaya dzakadai vari kuswedera kutenderera. Musanetse vanhu nenyaya dzamakapara. Sevarume ivana Mutasa, aiva varume ivana Samandiyamba, pandakabva inini wakutokomuniketa nehama dzangu, vari kutosvibisa inini nehama dzangu. Peter ari kuuya nevari kuuya naye, ari kuti ndi brother wake, ada kutotiza, ada kuenda kuCanada, ada kuti tikamupa mari yengozi obva atiza oenda kuCanada. Saka unoona kuti munhu unoswedera uchiisa mhosva pamusoro pemhosva. Kana munhu auya kana dai kari kamwana kadiki kari hama yemunhu wakauraya, gashira zvakadaro, mupedzerane zvakadaro, usatswerere kutsvaga zvakawanda. Saka ndo mashoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Ndo nyaya iripo. Ininiwo futi hazviri kuti ndine mishonga yandakaita kana kwandakaenda. Kutaura chokwadi ini ndandisingatende kuti akafa anotaura. Ini ndakazvinzira nenzeve dzangu kuti ndizofambe nenyaya. Ndiri munhu anotonamata pandiri pano, asi ndakatozvionera kuti shuwa munhu kana akafa anoda kuti ayananiswe naye, then kuti awane zororo. Munhu akafa vakamuuraya vanofanira kutanga wayanana naye. Kana vachinge varipirana naye wayanana, wachenurana, zvirwari zvinenge zvabva kwavari. Kana isisuwo hama dzemufi zvinenge zvabvawo kwatiri. Ende chimwe chandakadzidza ndechekuti mufi akakupa task, munhu waasarudza, kana ukazviiginowa, zvinhu zvako zvinotongomira, nokuti anenge eida kuti ufambe nzira dzakuti famba. Ndo zvandaexperience munhoroondo dzandiri kutaura idzi. Tinotenda baba nekutigovera nhau yenyu iyi, nekupa dzidziso kumhuri yeZimbabwe, nenhau yekuti zvirongwa izvi tichizviita ndo chimwe chechinangwa chedu kuti vanhu vadzidze kubva panyaya dziri kuitika kune vamwe. Tichiti vadiwa vatariri, panguva ino tinombogumira pano, muchazonzwa muchikamu chinotevera patichadzokera kudare kuti ngozi iyi hama yaabhodhi vedu ava yakati iri kuda kuripirwa nei. Izvi hatisi kukwanisa kukuburitsirai pari zvino senyaya ichiri mudare maMambo Mutasa. Pati iyi muchainzwira mudare raMambo Mutasa, saka ngatisangane pachikamu chichatevera.